Chao makore 22 years, ndakazvarwa 2008, chigara muHighfields. Nekuda kwemasanctions, ndakapedza 2018 chikoro, ndikanyora form 4, ndikabuda ne3 yangu. Asi nemamiriro akaita nyika yedu, hatina chatokwanisa kuenda nemasanctions atakatemerwa. Hatina kana chatinoita, kana kuti tishandise chikoro chedu chatakaita, hapana kwazviri kukwanisa kusenzana nekuda kwemasanctions atakatemerwa. Tatambura isu vana veZimbabwe, hatina kana chekuita. Tangozvarwa tirimo izvezvi, hapana tikuswera, takagara chingotenderera tiri kuno muHarare. Kuti tikwanise kuitira vabereki sezvavaitiitira, tichikwanisa kuenda kuchikoro, hatichakwanisa because hatina mari yekuvapa. Vabereki vacho vakungoti vana vedu ava vamarombe, asi nenhau yekuti hakuna chiri kuita chikuwanika, hakuna mari. Masanctions akatemerwa nyika ino, nyika dzekumhiri, ari kurwadza baba. Hatizive kuti angabviswe chirudzii uye pangashandiswe mutoo upi kuti masanctions awanikwe nekubviswa, tiwanikwe tiri vanhu vanokwanisa kuenda kumabasa sevanhu vakaendawo vakaitawo zvidzidzo zvavo. Kudai kuguta baba, zvinhu zvakaoma, mari haisi kuwanikwa munyika. Hadai vakwanisa kutibvisira zvinhu zvopfuma, takwanisa kurarama mune zvakanaka, mhuri dzedu dzidyiwo dzichiguta, tiwanikwewo nekuita zvatinoda patiri kurarama. Zvatiomera isu vana veZimbabwe, hatina chatichagona kuita nekuti takasungwa mberi dzakona. Tachikumbira kuti tisunungurwe nekuti izvozvi izvi kuti ndiwane basa nyari kuindustry handambvira ndarawana, asi tikunya ndotove nacho, ndokwanisa kutodhiraivhawo zvakanaka kana kunge kune dzimwe nyika. Asi zvose izvi zvako ingotarisira pamudziyo wangu iwoyo wandinawo, asi mudziyo iwoyu futi kuti uenderere mberi nekutakura vanhu basa irori, taakutokundikana nekuti zvinhu zvatiomera. Simbi dzatinoshandisa pamidziyo yedu, angave matai, simbi dzepamudziyo iwoyu dzaakutidhurira nekuti vanhu vatinotakura vacho havana kukuwana mari, asi vanenge vachidawo kufamba zvikara. Unotakura munhu asingasenzi mazuva ese, wotozonzwa mumwe musi achitoti, "Shamwari, handina mari." Pari zvino ndinoti ndinotori nevanhu, nhamba yevanhu vanotori nemari dzangu dzezvikwereti nenyaya yekunzwisisa kuoma kwenyika. Saka vanotokwira motikari nechikwereti? Vakutokwira motikari nezvikwereti, kuri kushayikwa kwemari. Kuti ini ndivasiye semutyairi wavo wemakore, ndine nguva ndichivatakura vanhu ava, kuti ndivasiye hazvichakwanisiki. Saka ndaakutobereka mutoro inini usiri wangu wandinofanira kunge ndichibereka nekudawo kwetsitsi nemaonero andinoita mamiriro akaita nyika, nekuti imwe nguva mumwe anenge achirwara achida kuti aende kuchipatara. Saka inini dzimwe nguva ndotozoshaya mari yacho nekuti ah, rega ndibatsirewo yaararama, asi munhu iye kuchipatara kwacho, kuti kumwe nguva kwaari kuenda haana rubatsiro rwaanogona kunowana. Saka ndiri kunzwa tsitsi nekusimbiswa chaizvo kuvana veZimbabwe. Dai mamagona kuti vana veZimbabwe tibatane, tibvisirwe izvozvi zvatakaisirwa zvimhingamupinyi izvi naivava vasina mabvi vari kutinetsa. Haa, tatambura vana veZimbabwe.